Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndine nyaya ndoda kutaura pana pa muri ya Zimbabwe. Nyaya iyi ine murandakadzi akauya pano ari mukati mekutaura. Ndinoti kana ndichitaura nyaya ndiri kutaura pana pa tiri kutaura mashoko akabva kumunhu akauya pano achizopa nyaya yake. Okay. Ndine urombo kumashoko achadzokera kune vachazviti zvataurwa sirizo. Imimi wakana muchita zvisi. Uyai kuno. Nemashoko enyu. Nokuti nyaya iyi pakati payo pane mutemo. Atiri kutaura pano mashoko emunhu aya kuzopotera kuti anoda kubatsirwa nokuti munhu uyu akaenda kwa mambo, munhu uyu akaenda kukoti. Right. Saka munhu kadzi akura sei? Ndingangoti ane mwana 1 pakurarama kwake. Okay. Mukadzi uyu anga ane murume wake ndokugara pamba apa. Vane zvavaita zvekuchengeta huku nezvemagrosari. Ndokuenda kunokwereta mari inokwera kuti iyo 240 US. Okay. Akakwereta kunani? Akakwereta munzvimbo maanogara kwa Mutare. Mune grupu ririmo rinokweretesa vanhu mari muchidzorera. Ine interest. Vakarejesere vanhu ava? Shoko iroro harina kuzobuda nekuti mukadzi uyu akazobvunza nyaya iyi ari mukoti. Svikasabuda kuti pakarejeswa. Okay. Right, mukadzi uyu akatora mari. Atora mari. Akwereta. 240. Mari yaikwereta pamwedzi pega pega yaibereka. Saka instead yekuti ainodzorera mari yaakatora plus interest yacho, akazonge akuenda achimubhadhara ma-interest. Yange yawanda. Aiwa. Aidzorera yacho inodiwa pamusoro. Chete. Sakureva kuti airamba aine mari yaakapiwa. Nokuti interest yepamusoro ainobhadhara. Interest yepamusoro achinobhadhara. Murume wake kusvika ati madam, mari yatabhadhara kwezvinozi yakuma 600 US. Isu takatora chi 240. Aiwa mari yakwana. Iwe mukadzi unenge utondibira nokuti unenge unochikorombejana. Hama dzake dzikati pamwe rutovakisa imba kwa bereki vake. Murume achibva ngoti kumukadzi ndiri kukumbirawo kuti ndinotenga chikafu chehuku. Ndipe mari, apapiwa mari chikafu chehuku ndobva abuda. Ezvo murume paakabuda pa akabva anokura neyese yakanga iri mumba kutoritiza mukadzi nenyaya ishi. Achibva toenda. Akatora mari murume. Akatora mari inopinda kuti 1300 something. Okay. Ndobva aenda. Aenda kudaro mukadzi asara ari pamba. Ndobva aenderera mberi achingobhadhara ma-interest. Ma-interest kusvika mari yake yasvika 1000 point. Chikwereti. Aiwa yaari kubvisa kupi uku 240 inongoramba irichi 240. Asi ma-interest aibhadhara mari iko pamwedzi. Karisingakanganise aita kabhadhara yaifana kunzi pamwedzi yaifana kubereka $80. Okay. Pamwedzi. Saka ma-interest aita sei aibhadhara but mari yese yakabhadhara yakazosvika kuma 1000 point. Kusvikira azoti Sabhuku inini ndauya mari yandakabhadhara yevanhu ava ndofunga yakwana nokuti mari yangu yawanda yandakabhadhara plus murume wangu akatoenda akatorwa pasi akaenda nenyaya ishi. Zvikanzi unoita zvekutamba. Isusu tinoti sei tinotora zvinhu. Anoti iye vaiti musi wavanenge vachiuya vachida mari vanouya pamba vanotouraya huku yepamba vobika varipo ipapo vozoenda zvaurawo pamba ipapo. Anoti hazvipinde munyaya dzekubhadharwa. Okay. Wobva vaenda. Asi kana vakubuda pakatorwa zvinhu zvakafanana nemombe, pakafanana zvakafanana nekitchen unit, kune zvakatorwa zvakaisa ipapo. Anoti ndakaenda kumapurisa vainditi iwewe haufaniri kuuya kuzoripota nyaya kuno kuchikonzero ndiwakaita sei ndikanotora mari yevanhu. Mukadzi uyu ndokubuda ndobva aenda kucivil court. Aenda kucivil court mashoko anotaura anoti ndakaenda kunotora peace order yekuti vanhu vasarambi vachitora zvinhu zvangu nokuti mari yandakabhadhara yandakatora i340 but mari yandaendesa ya1000 point. Okay. Iri mukoti imomo koti inotaura kuti imimi muri kunzi makatora zvinhu zvemunhu ari kuda peace order. Anoti vakauya ikoko vakati mwana uyu tinogara naye zvakanaka uyu hatina mboita zvese izvozvo. Mwana anoramba achiti ndiri kuda mari zvinhu zvangu zvavakatora. Okay. Nokuti zvinhu zvavakatora izvi vaindimbadzurisa. Ndiri kukumbirawo kubvunza ndiri muno mukoti kuti vanhu vakarejista here chimbadzo. Shoko rinobuda chinzi hatina. Okay. Anoti tiri mukoti imomo ndakanzi izvo chienda unopiwa zvinhu zvako asi nyaya itakuidzorera kwa mambo.
kukoti kucivil court kucivil court kwachari kuti vanhu ava havana kurejesta vari kuita zvechimbadzo anditika midziyo yavakakutorera ngavakudzosere asi nyaya iyi yakudzokera kwamambo ndobva adzokera kwamambo mwana uya uya panapa achisvika kwamambo anoti ndakaenda kuredhiyo ndikanotaura nabhosho saka nyaya iyi iri kupi iriko kuredhiyo but ndanzi ndidzoke kwamuri mambo vakati munzvimbo mangu mune vanhu vanombadzurisa vanhu uraitirike ndidane vanhu vauye mambo vakadana vanhu vadana vanhu vaivapinza mumba 1-1 unonzi aniwe ndonzi Nhengi munhu anonzi Nhengi unomuziva here akatora chii chakati akatora chii chakati alright 1 by 1 vachipedza mambo vanonditini vakati nyaya ndainzwa ndiri kukumbira kuti mudzorere mwana uyu zvinhu zvake nedheti musi wakati okay saka ndisati ndapinda futi pamhepo izvezvi ndataura namambo zvakare vakati ndoma nditokerwa ndakaita kuti mwana ingadzorere chi zvinhu zvake nekuti kana vanhu vasina kurejesta zvinhu zvakadaro hazvitenderwi kuno kuchinzi kubirana uyezve mari yaakapiwa nemari yakaburitsa achivapa nemusha wemwana uyu wakafa nenyaya iyi ndo pairiko zvinozvi so kucivil court kwakaenda mudzimai uyu akanowana shoko rokuti gurupu iri raimbadzurisa vanhu harina kurejesta anditika akanzi ngaadzoserwe midziyo yake akadzorerwa zvinhu zvake asi nyaya yakabva yadzosera kuna mambo vachibva noshedza gurupu revanhu vaya vachibva vabvunzwa vakabvuma kuti chokwadi takatora midziyo yemunhu uyu vakanzi ngavadzosere vakapiwa dheti ripi kana sikakanganisi musi wa8 mwedzi unoyo 8 February 2026 8 or 13 nichatarisa mboko but vane dheti ravakapiwa so vapiwa dheti reyari vanzi ngavadzosere gurupu riya riri kuti kudini right takamirira dheti kuti kwamambo ndo zvakabuda saka apa tamirira dheti kuti dheti pariri kusvika zvinhu zviri kudzorerwa here saka sekureva kwandiri kutaura panapa ndikwekuti mashoko atiri kutaura panapa aya ndo akauya nemunhu anoti akatorerwa zvinhu akaenda kucivil court akaenda kwamambo nezvakatonga mambo vamwe vanenge vakuti shoko rayo rakadaiso rakamira kati zviri kutaura hazvisiriso ndosaka tichiti isusu kana imimi muchiti zviri kutaurika hazvisiriso munoionesedzerani mudzimai uyu paakabva kwamutare achiuya pano pachimuti paNational FM achiunza nyaya yake dambudziko rake chairo ranga riri rei rekutorerwa zvinhu iye achiti ndiri kutorerwa zvinhu but ndakabhadhara mari inodarika yandakapiwa okay Zimbabwe manzwa pasvika nyaya mamiriro akaita nyaya mambo vakatonga vakapaka mutongo yokuti gurupu iri riri kumbadzurisa vanhu arisi pamutemo ngaridzosere zvinhu anditika civil court vakapa here peace order with protection order kwanzi vakampa protection order yake kuti ngarege kuita sei ende ipapo zvikatonzi vanhu vachasviki kumba kwako pakatobuda mumwe nditori hama yake mwana uyu kana chikafu chiricho chikaumba kwavo chinobva kwandiri but mwana anenge akuti mamwe mashoko anga kuti singari kukati wakati kana zvanetsa ndipeisa manene kumberi okay arimo vanoziva mutemo tibatsirei panyaya yekwamutare mafambiro yakaita kusvika pari zvino ndizvo here mapurisa pawakaudzwa nyaya iyi nemudzimai uyu vakati kudini kwanzi anoti akagamuchira shoko rimwe rekunzi iwewe haungakwanisi kunotorera vanhu protection order kana peace order iwo kanokwereta mari dzevanhu dzosera chikwereti okay regai tipinde muchitoro timbotengesa tinzwe mashoko kubva kuna gogo choro